Uyai papa. Mabva kupi? Mozambique. Uyai. Mabva ku Mozambique papi chaipo. Chimoyo. Chimoyo varovere maoko. All the way from Chimoyo. Babanya ino kunetsa inde urwere panyama dzenyu. Amen prophet. Imeme munonetseka nekuti muri kurwadziwa negumbo. Amen prophet. But harizi gumbo chete nekuti pane nguva yamunomboita kunge munoshaya simba kutadza kufema zvakanaka. Ndakatokorera kutaura ndiri pabasa kubaira. Vamangotanga kutadza kutaura. Kutaura kwakapera. Kungodisappear. Kuita chimumu. Saka ndobviswa pabasa. Muda? Ndakabviswa pabasa. Makabviswa pabasa. But regai ndimbogadzirisa dambudziko renyu. Saka ndiri panyumba ndichitaura nefoni nomuning'ina wangu. Ndakabatwa muromo kochitu ndobva ndagwa ndotokuwara apa ndofenda. Ndazvinzwa baba, chimirai muchinzwa kuno tsananguro yenyu. Ndizvo ka muteerera ini. Pane imba yamakambotengesa mangaitengeserei? Imba yandakatengesa nokuti kwanga nochirwere chichikaperi. Kwange kune? Kurwara kwanga kusiri kupera. Kwanga kusiri kupera. Saka makatengesa imba mukazonotenga kune imwe nzvimbo. Ndakazorwara nini? Ndikana muchipatara ndopuwa hope yokuti ndotsvaka stendi imweni. Asi hope dzenyu kaidzi ngatimbotaurai hope baba. Hamuna here dzimwe hope dzamakamborota zvichita kunge pane chiedza chakasvika pagumbo? Amen. Ndizvo here? Ndizvo ndiri patsanyo. Ndichitsanya. Muchitsanya? Makaona pachita kunge pane hope, pakanga pachitaurwa kunzi gumbo renyu rinofanira kubviswa. Makamboudzwa here kunzi gumbo rinofanira kubviswa? Dokota wakandipa pepa. Dokta akati gumbo rinofanira kubviswa. Imi ndokurota hope. Ini ndokuramba ndekupinda mutsanyo. Ndakati inini zviri nani kuti ndifenda nomuviri wangu wese. Wakakwana? Wakakwana. Mukati pane kufa ndisina rimwe gumbo. Saka now akusiriko kune nyaya. Mubvunzo uri kuti zvamakatengesa imba muchiti muri kuroyewa makazopora here? Ya pandakabuda kuti ndiuye wandakatenga. Vana vari nani zvimbori bhedha. Vana kwete inini. Saka zvasara kwendiri. But kuna mpula kunani? Kuna mpura kune mwaramu wangu. Kuuya kunoku mawana mari yebhazi kupi? Ndakapuwa naye. Nani? Naye na mwaramu wangu. Ari kuna mpula? Now ndoda kuti ndikubatsire ino kuti nyaya yenyu iriда kuti ndiitorere nguva zvakanaka. Ngatimbogarai pasi. Chekutanga baba, ini ndiri kutsvaga kuti gumbo riri kurwadza nei. Asi ndinenge ndanyepa here ndikati ndiri kuona bara pagumbo renyu repfuti. Ndakafurwa panguva yehondo. Makapfurwa pagumbo ipapo? Akaguka magodo mairi. Saka bara rakaburiswa here? Rakabudiswa here. Chinzwai, urwere uri kukunetsai pagumbo haunei nekuroyewa. Amen. Nokuti urwere uyu uri kukonzereswa painjari yakaitika pamakapfurwa panguva yehondo. Amen. Saka ndanzi kutengesa kwamakamboita imba muchifunga kuti zvinonaka asi mukaramba muchingorwara. Zvinoratidza kuti hakuzi kuroyewa but ipain yekupfurwa. Saka zvakadaro ndoda kuti ndikubatsirei nokuti ndoziva kuti mune muchingotenda kuroyewa. Asi ndiri kuedza kukubatsiraiwo kuti zvikunakirei. Mazvinzwa? Amen. Now,
10 nemutauro kwenyu munoti chi? Dash. Dash. Ime mune vana vangani? Ndine Dash. Can I do some serious stuff here? Can I demonstrate the prophetic martial arts par excellence? Regai ndinamatire murume uyu upore nezita raJesu. Batai gumbo riri kurwadza. Batai gumbo rinorwadza. Ngavapore iko zvino. Vachengetwe nezita raJesu. You are free now. In Jesus' wonderful name, amen. You are free. Mira zvinhu zvakanaka. Ndatadza kutaura zita iri. Ndamboda kuti beu something. First born yenyu anonzani? Mati? First born yenyu anonzani? Beloti. Beloti. Na ndoda kuti Mwari akubatsirei tunhu twenyu tunake baba. Magona hamuna kufambira mahara. Gumbo renyu ranaka nezita raJesu. Goodness yendi mercy Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. for Goodness and Mercy Ministries. Pakona pa Highland Road na Mshayabandi. Pa number 11403 Mshayabandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night, for Goodness and Mercy Ministries. Ngo9 ntambama kuze yibhungwe udzanai ibhungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Freddy. For Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. Kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.